Ndangangozvifambira ndichizvitambira mukati umu. Ndibva ndaona t-shirt yakanzi TikTok. Ndikati rega ndiprofita wemaTiktokers aya. Makadii mama? Tiripo. Mabva kupi? Mozambique. Mozambique. All the way from Mozambique. Munotaurisa ere mama? Muri munantaurisa? Nada. Mauya nani? Nomurume wangu. Murume uya tinzwa. Makadii baba? Aiwa tiripo. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu. Anotaurisa ere? Anotaurisa ere? Ataurisi. Muno bo? Uri bo. Mune vana vangani? Tine vana 4. Mune vana 4. Regai ndikubatsirei kuti zvenyu zvikuitirei zvakanaka mama. Amen. Asi matione vazukuru ere? Nada. Vazukuru munovaziva? Ndinovaziva. Okay, imungori vana 4 chete. Yes. Hamusati mane vazukuru? Hakana. First born akura sei? Mu grade 10. Grade 10? Yes. All right. Oh, grade 10? Listen. Huh? Or form 3? Grade 10? Kuni tukasema grade kwenyuko? Ko grade 9? Grade 9 ndiye anotevera wekutanga. Ko grade 7? Grade 7 ngewe 3. Ko grade 6? Ngewe 4. Can I do some serious stuff here? Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka baba namai. Zvinhu zvenyu zvifambe. Amen. Paupenyu hwenyu. Amen, Prophet. Ndabvunza kuti mune vana vangani ndikaseka nemi ndichitaura zvokuti mune vazukuru here. Nokuti ndiri kuona dambudziko riripo ndiri kuti muri kuedza kuramba muchiita vamwe vana kaimi. Amen, Prophet. Asi nhumbu dziri kubva? Dziri kubva dza 3. 3. Amen, Prophet. Now, saka imi kana mane vana vakura kudaro vanosvika 4, vanai vatiri kutaura nezvavo? Handina kunzwa mushe. Mune vanai vakomana here vasikana here vana venyu? Musikana ngewe kutanga chete. Vamwe vakomana? Vakomana, yes. All right. Zvakanyanya kuoma here mama? Imimi munowirirana neni kuti nyama dzenyu hadzina kumira zvakanaka ndizvo? Amen, Prophet. Asi dambudziko renyu rinotangira ipapa pamunenge mabata pamuhira apa. Amen, Prophet. So imimi chamafambira kuya kuno kuZimbabwe chii? Chamunoda kuti Mwari akuitirei? Ndafambira mwenyaya dzana kupera kufa. Ivavo? Amen. Now, indiri kunzi naJehovha kuchingogumira pa4 ipapo zvinonetsa here? Kasi pavarongo muna ipapo zvinonetsa here kumira ipapo? Tikutobvunza kaimi baba wacho futi. Zvaida kuti mudzimai adaure ndiye nekuti ini ndikataura ndini anofanirwa kuti ataure ndiye. Kugumira pa4 hamusi kuda muda kuramba muchiedza chete? Amen, Prophet. Mwati handina hama familia ndizodzona anangu. Kuti chi? Ndati handina hama dzakawanda. Hamuna hama dzakawanda? Amen. Hamuna kuberekwa muri 7 here? Kumba kangu ndakabarwa ndi Seti. Agora pamusha pandinogara ndiri kandifanire ndibare para kuti. Seti ndochi? 7 washoma here? Now ndakukubatsirai kuti muchingoita vana. Amen, Prophet. Sekukumbira kwamaita. Amen, Prophet. Asi dai zvazvichiita vamira. Taurai tinzwe baba. Ini ndine dambudziko remuoko unogara wechirwadza futi. Matoone rimwe dambudziko. Muoko unorwadza.
Amen, Prophet. Munaita basa rei? Rekudzidzisa. Amu driver here imi? No driver. Saka munaita basa rei? Rekudriver nekudzidzisa. Okay. Now, ndokubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvinake. Kana tiri panapa tinobatsira vanhu sekukumbira kwavaita. Asi dai zvaibvira muchembera achigumira vafuyi vavo. Pati munhu anoitirwa zvaanoda. Handizivi vakadzi, ukamuona achibva kunosunuka akabata kamwana kacheche, achibva mulebha unofunga kuti adzokere futi. Asi unokuona adzokera futi. Anonzi Pedro ndiani? Mwana wangu. Pedro. Amen, Prophet. Asi misene menyu inonzi? Zita. Zita renyu ndiani? Ndiri Marta. Anzi? Marta. Maritani. Marta Pedro. Okay. Batai mudumbu menyu mama. Amufambiri mahara kuya kuno kuZimbabwe. Touch it right now. Nestara Jesu. Nestara Jesu. Shanaka. Shaita. Amen, Prophet. Shenda mnona mamjuzara. Goodness yendi mercy we irio amana timret batamutumwa uponesu Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night muswe Friday 31 October 2025 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshayabandi pa number 11403 Mshayabandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy pa Restoration Night muswe Friday 31 October 2025 kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.